Kona pastor. Yes, Elias. Mukati meBhayibheri zvinonzi Jesu wakamuka nemusi weSondo. Yes. Musi wekutanga wevhiki. Ende zvinonzi izvozvi kutaura kwatiri kuita ari kurerera zvivi zvedu mupurisita mukuru. Yes. Saka ini ndinotofunga kuti ngatitopemberera izuva reSunday. Nokuti ndo pakamuka Jesu zvokuti dai asina kumuka tisina murevereri kutaura kwatiri kuita but nokuti wakamuka ende zuva reSunday ndinofunga kuti rofanira kunge rakakosha because ndo zuva rakamuka Jesu ari kutirerera zvivi zvedu. Saka imi nei muchizoti pamwe ngatinamatei nemusi wemugovera isu tichifanira kupemberera zuva reSunday rakamuka Jesu. Yeah. In fact, I think 95% of all the Christians do reason yavo yekuobserva Sunday. Ukavabvunza most Christians vanokutaura kuti tiri kurangarira musi wakamukani Jesu Kristu, tiri kupembera musi wakamuka Jesu. It's a very important day. Exactly. Yeah. But unfortunately hatina kana clue kana hint muBhayibheri inoti therefore rangarirai Sunday nokuti musi wamuka. In fact, it's actually the opposite. Ndada kuti ndikuratidze kuti pamazuva mairi awataura rekufa kwake nerekumuka kwake ndiripi rakakosha kupfuura rimwe, zvekuti maybe dai Mwari aida ndo raangadai kuti iri chidiri chichengeta iroro kana kuti chirangarira iroro. Genesis 2 verse 17, God says, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat of it, for in the day that you eat of it you surely die. Ndo pari kutanga kuudzwa munhu kuti ukasateerera uchafa. Saka problem yaida kusolvwa naMwari chaiye nde yechivi. Ndizoka death came as a result of sin. Ndo parinzi panapa mukasateerera mukadya munofa. Saka chaifanira kusolvwa naMwari iproblem yechivi. Ndosaka uchiona kuti pano musi wavanotadza Adam naEve and they ate of that fruit. What did they do? Ona verse 7 chapter 3 Genesis. The eyes of both of them were opened and they knew that they were naked and they sewed fig leaves together and made themselves aprons. So they wanted to solve the problem, yes, sin, by sewing fig leaves. But what did God do? Verse 21 chapter 3 iyoyo. Unto Adam also and to his wife God made coats of skin and clothed them. Adam and Eve have tried to solve the sin problem by sewing fig leaves. God says no. Skin, animal skin. Bakaurawa muka ndo point ndiri kudaini. What was important is an animal had to die. Otherwise Adam na Eve ndo yafanira kufa. Saka chakanyanya kukoshera Adam na Eve chaicho hakusi kurarama kwemuka but kufa kwemuka. Ndo chachitori important. Pasina kufa muka vaisararama wana ndo vaifana kufa. Ndo saka uchitikana wakuzoya pana Leviticus 17 inzwa zvainotaura verse ya 11. But you can read the whole chapter in the same thought. Now go pick a verse 11. You know, for the life of the flesh is in the blood, and I have given it to you upon the altar to make an atonement for your soul. For it is the blood that makes atonement for your soul. Upenyu uri muropa. Saka upenyu hwemakristu netare yemakristu hausi pakumuka. Uri paropa. Pakufa. Chakakoshera Adam na Eve. Kufa kwemuka. Iwo ngatozama kusona zvimashizha zvawo mhuka dzese dziri mhenyu apa. But Mwari akati no. And panofana kufiwa kuti mimi musafe. Ndosaka pakadamburwa mhuka ganda rikatorwa. Ine Mwari akutaura kuna Leviticus kuti upenyu huri muropa. Ndimbokubatai. Saka natiti chakakosha kufa. Saka ngatinamateka ni Friday. You see now, ndosaka ndakuudza kuti Mwari haana kubvira atombochinja zvinhu izvi. Apa ndinongokuprovera hangu kuti kana wada kukoshesa Friday or Sunday, then it has to be Friday, which is important. All right. If Christians really want to observe a day nekuda kwekufa kana kumuka kwa Kristu, then day ringatopembererwe chaiyo ndere musi wafa Kristu wadonha ropa, because ndo musi watakawana upenyu, ndo patakatsiviwa manje. Nyangwe dai Jesu asina kumuka asi afa pamuchinjikwa, we are still going to gain salvation because the sacrifice had died on Calvary. Ndo zvaingodiwa nezano reruponeso kuti pawane asubstitute inofa panzvimbo pedu isusu. Saka mundosa wachedzwa naMateo 26 verse ya 28 inobva yati ropa rake rakadeurwa kuti zvivi zvedu zviregererwe. Hebrews chapter 9 verse 22, without the shedding of blood there is no remission of sins. Saka vanhu vanoshandisa kumuka kwa Jesu as an excuse yekuchengeta Sunday
besides fact kuti hapana pazvakazonzi nebhaibheri chiri ranga resunday. Kana tada kuti rational totemboisa bhaibheri pasaidi kuti wedwe ndiripi ratingapemberera pa Friday or Saturday or Sunday, it's better to celebrate Friday because ndo musi watakaena salvation. We did not, our salvation was not ensured musi wamuka Jesu Kristu. Our salvation was ensured musi wadeuka ropa ra Jesu Kristu. All right. Thank you, Pastor. But in the chat, ndiripo pa Sunday, Baba. Always feel free to come. Thank you so much. All right.